Tisangane zvakare muchirongwa chedu Hochekoche iri pakati pechikafu chatinodya neutano. Ndimai Kwari vari kutaura nemi vachida kuti vakudzidzisei nezvesora ranetsa. Mvura yakangonaya shoma shoma iyi yakaunza sora iri richikura sokunonzi hameno rotovhara muriwo wese mugadheni. Munhu achiriona kana mai vachiriona vachisakura mugadheni vobva vakandira kure. Mvura ikangonaya zvakare robva rasumuka. Nhasi ndati ndikuudzei kuti uyu muriwo uyu haufanirwi kuraswa. Munotonyatsobika muchiisa matimati neonyenzi totodya zvichizobatsira zvinhu zvakawanda sereki. Munondiziva nenyaya yemasora. Kune masora akawanda akasikwa naMwari anokwitsiridza kana kusumudzira masoja emumuviri. Uyu ndo mumwe mushonga wacho uyu. Kune vekuChina vanotoutora vachigadzira masupu anenge akaita semvura, asi ndoda kuti mungoziva kuti munokwanisa kuubika pamwe chete nematimati neonyenzi semuriwo modya wakadero. Number 2, munokwanisa kutswanya tswanya moisa mvura monwa. Unobatsira chii? Chokutanga, unobatsiridza kugadzirisa ropa kuti rinyatsova ropa rinofamba zvakanaka mumuviri, ndosaka rakatsvukira kunoku. Hwepiri, unobatsira kuti tiwedzere tingati ropa musystem nekuti negirini iyi yakadai kuwanda iyi. Chechitatu, unobatsira zvakare pahuro panenge pachirwadza, unorapa iwoyu. Vamwe vanotongotsenga tsenga voita zvokugegla zviya, munoti kudiiko pachishona? Kugegla, ndashaiwa zita racho reshona, kuti pahuro pagoita zvakanaka. Vamwe vanenge vasvinira lemon imomo pavanenge vachiita giggling iyoyo. Pokupedzisira, iruva rakanaka chaizvo kurishandisa setii kana tine muchipfuva munenge musina kumira zvakanaka, tinokwanisa kurishandisa setii. Nezita racho rinonzi kudii? Shona handizivi, toti isora, asi kana chava chirungu unonzi iwo pezalin. Saka ngatizivei masora okurasa neokusarasa. Iri ndo rerimwe rinowanda chaizvo mugadheni, asi hatidi kuti tirirase nekuti rinobatsira pautano hwedu. Tirambe tichichengetana uye tichiita like picture dzedu idzi dzepaKwayedza paFacebook apa, tichiramba tichidzidzisana nokubvunza mubvunzo, neniwo muchindipawo information yamunenge muinayo kuti tigopa mhuri yeZimbabwe ruzivo rwezvinhu zvatiinazvo mudzimba zvinotibatsira kurapa nekudya kwakanaka. Mwari arambe achitikomborera.